Doti? My daughter. Ndaona missed call yako 1 am. Kwakanaka here. What? Wakachitwa na Frederick. Nevasikana 5. Naiti ndinoramba ndichikutsanangurira sei kuti varume vakanaka ava mabeard gang, especially vanoenda kugym magymnastic, siyana nawo vakawandirwa. Murume akanaka anodawo musikana akanaka, especially murelationship mukaita problem, ane problem mutsvuku because ndiye anoda kuzviona semurungu. Munhu akanaka chiso anoshaya mari, kana akashaya mari anonga akashata. Zvibatisise zvo Mwari havapi zvese chero kuvasikana chaiko. Munhu akaita chiso chakanaka hapi magadziko akavapo chiso hachipo. Munhu akanaka mujira ziva kuti in reality there is nothing, there is no money. Mwanangu, ungagoziva sei kuti kumhunga hakuna ipo kana iwe usina kubvako? Ziva inisatiti vako ndakanyang'anya, munhu roorwa wanyang'anya. First street yemuHarare ungadai yakatozi Stiletto Street because isu tainyang'anya mwanangu, tainyang'anya. Vazhinji vanoziva, vazhinji handichataura mazita, takanyang'anya tikapedza. Ziva paunobva, ziya lineage yako. Inini baba mukuru vako ava kuti ndigovaona, ndakatovaona ndatambura ndaya kutoti ndazorora. Make sure kuti wafara. Kazhinji vanhu vasina kudzika mando vanororwa, ndinozviziva. Baba mukuru vako vakuya. Ikoko rutivi rwenyu rune mbavha, saka make sure kuti machengetedza zvakanaka. Halo, mafika seko. Habike umbo. Makapfumbata mazanda here. Ati? Mandati makapfumbata mazanda here. Mudo ndibike. Aiwa. Vakanaka. Ikoko rutivi rwenyu rune mbavha, saka zivai kuti kana muchifenza, handiti mofenza neve lighton fencing. Anonzi lighton, Lyton, lighton fencing. Vanofenza zvakanaka zvekuti unongwa kazhinji mafenzi ese anawo security fence iripo. But nyaya yangu ainzwa handiti security fence iripo, game fence iripo, barbed wire iripo, saka iwe uchimira uri pachi pabarbed wire. Alright mwanangu, chingoziva nyaya yebarbed wire ndakudza kuti barbed wire tsveta. Alright mwanangu, okay Doti, my daughter.